aumanaka mukadzi wemunhu anyengwe ukaona angokudza kuti aiwa ndiri mukadzi wemunhu, gara wasiyana nazvo, nekuti uchanyenga mumwe onoudza murume wake. Mahwani kana kuti wongotrepwa zvako wobva wabatwa nemurume wacho unotaurira vamwe. So murume wekudombo shava ainyenga mukadzi wemunhu pamwe nekumuratidza nhengo yake was trapped segonzo. Ukaona wanzi was trapped segonzo, I think uri type yemurume uya wekuti anoisirwa dovi segonzo kuti ange achibatwa. Guys, pane video ndoda kukuratidzai yemurume uyo akanyenga mukadzi wemunhu achimuratidza nhengo yake achiti aiwa uonaka ndo chinhu chandoda kukupa ichi. But guys, ndisanda kuratidza video rino ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nema-updates atinenge tichiposta pano zuva nezuva. Kune avo vachada kuchererwa zvibhorani, bataive Inwa Borehole Drilling Company. Company iyi inoita borehole drilling, water survey, solar pump installation, tank and stand installation, borehole repairs, kunyangwe plumbing vanoita, ingave yema toilets, ingave yemvura. A distance is not a barrier. Kwese kwamunoda kuti vasvike vanosvika, vabatei basa rirohwe, muwane mvura, batai Inwa Borehole Drilling. Numbers ndo ari pa screen pedu apo, pane email ne contact number. So muri Zimbabwe ngatizvionerei mukomana ainyenga mukadzi wemunhu achiitwa manyunyu achinzi aiwa iwe awebvisa hembe. Maindisendera kuti ndidi munandiziya wakonza andika ndine murume ndobva waudzwa ndimurume ndobva wataza kuzinzisa ndobva wasenda